Zvakaoma unoda kufamba nevakadzi soka akuiti man. Ndangoswera ndakapakwa mumotikari munomu kungogara unozoda tapedza kuiga muno gare. Vakadzi vacho vanenge vachimboitiko varipiko imandei mani mzoda kuenda isu maziwa ere imi muripikilo hande mani we ko ndipi koma kutoenda zvikoita ramba todaniwa zvokwai transport yoenda kana wavuya usina mota zvongangohinde wototi imi tisataenda tisati baba vanozotranza zvokunyaya tikomaona imba yacho iri kwero box zvakaoma mana apa kwanzi vane vana mamona musikana mukuru uyu wezimota zveradarika apa imi kwai umwe wacho uri Australia uyu mwe wanga uchichema sterek uya gogo takabaona vachitambura vasina hembe chekupfeka gogo vaipfeka chii iro zimandara ravo riri kwakunyika imadla here mukaguta hatina kumbodla kwandi ndosaka vorambodana kwaihandei kumba kwaiyo kabheji zvirime mwana kabheji ndomomba vana kuwisa here indazowana ka something handei hedu handei ndodarozvo ndiite ndichinyatsotarisa batai zvisanyaonekwa isaifarrai avarukwa ndanonga svimukaka zve nezvozvodonedza nebhareta nhandi nhasi zvangu zvandinoonekwa zvedomirai nechingwazvo chekuseni ndichatodai musakaise zvipo makerozi moisira vana mumaziva ari makerozi nedrinki todane kuti vanhu vafingoira havana kana chikafu havana kana mapolisi here kazviko havana polisi ani mazvona zvonyatsisa imi munayo here kupi kuvasikana chizvirega izvi kwai tichivuya zvehandei tozoshaya transport ndozovatipindei mabuya kwangu baba vasotibvumirika kuti tirambe tichitaura nyaya dzavanhu kuenda akuzononoka kudai so man but ko kabhegi kanei ikoko kanguri ndangoti atiindei ndezvakaona zvoda kuita kani kudla chipo makabheji baba vanhu vaya handisati ndamboona vanhu vakadaro ini muupenyu kofini racho rekukomerera wodhiropu unoona rero tengeswa kusiya soko mbare kumagaba uko ndo chairo iro randaona ndikatoti ndokuzvara komapolisi anga akamira ndambohwa kuti ameno chimwewo changa chiripo chanamusiyamwa chekutoti ameno sewo vanogara iko vari vakaenda diaspora kune yandakangohwa inonzi diaspora insurance kweni ndakangohwa zediaspora kwai unongojoina uri UK uripi uri America uri Canada uri Australia unongojoina haidhuri kwai inonzi diaspora insurance haina basa kuti unobva Botswana unobva Uganda unobva Tanzania wherever you come from munhu wose pasi rose inokavha mani muno muAfrica muno diaspora has helped many people but izvo ndaona handisati but ndawane shara mani daita mbopfura chimbo kochifinga panodaka mukafinga licking man isu todarika totenga katika kuti nechimbo tongoisa pakachimbo ikakakavo kuti achinoonekwa zvena vanhu chipambisa mota tichintocha yaki kii ndiganitochaya because watota vanozoona kuti kochingwa chachaendepi kochimwe chawatora chipa ndazoona sahwira wako uya umongo wakapfeka chidhuku ya uirengetso unodawo makuhwa uya ndikatiinde Diaspora Insurance, peace of mind guaranteed.